kana muri kufarira chirongwa paiva pokare kuverengwa kwemabhuku muchipfurone pano muchivaraidzika tinoti subscribe by mukoko vamwe tinakidzwe tiri pamwe chete tichitandara inini chandakadzidza mubhuku rajekanyika ndechekutame vajekanyika zvavakaita zvakanga zvisina kunaka vakanyeba kuti vasununguka mwanasikana ivo vasununguka mwanamukomana chinova chimwe chakaita kuti jekanyika akure asina ukama namai vake wakanaka uyewo zvakazoita kuti atize achinotsvaga baba vake tinoona kuti mambo dendera pahondo yavo yekupedzisira vakademba vasati varwisana najekanyika vachiti denda ndine mwana mukomana ndingadai ndiri kumusha nekuti ndasuwa vahosi wangu ndasuwa kumusha takaona kuti mambo dendera pavakanzwa kuti kwasununguka mwana musikana vakachinja murwiro wavaita hondo dzavo rwendo irworwo pane kuti vangotora zvipfuyo vachiendesa kumusha pamusoro pezvipfuyo vakatanga kupamba vanasikana vakanaka kuvaita vakadzi vaine tariro yekuti pane aizovapo mwanakomana anozove mugari wenhaka yavo chimwe chandakaona kuti mambo dendera nemakurukota ake vakanga vasina kurongeka kusiya vakadzi nepwere neharawa kumusha ivo nevarume vese vakanga vakagwinya vanokwanisa kurwa hondo vachienda kunorwira hondo dzavo kure kwemakore nemakore dai zvakanga zvakarongekawo vepatsanurana vamwe vachisaro kumusha vamwe vachienda vachichinjano zvakadaro mushure megore kana makore maviri zvinove zvaizobatsirawo tsikombi dzedu sarudzai namaidei vanga singazonyanyo chema vaizowanawo anorora ndichaverengawo macomments ari kubva kufacebook page kwedu vachipindurawo zvandakakomenta ndichinyora nekusatendeka kwamai vajekanyika kunyepa kwavakaita vamanyangadze vakapindura vachiti chokwadi vakatadza chose pai asi ikadai vakadaro chete bhuku raibva raenda nepamwe jekanyika asina kumboenda kunotsvaga baba vake nekuti vaibva vatodzoka kuzopembera vari kuti zvekare uye nhume dzaitumwana nababa vajekanyika dzine mhosva huru yekunyepera mambo kuti haana mwana mukomana orait so vamanyangadzi vakakomentawo zvekare vachiti apo vanga vachindipindura ivo vakazokomenta vachiti hanzi ini ndakadzidza courage focus and determination vakati hanzi jekanyika could have chosen the easy way get married to three beautiful girls but he was true to his goal of finding his dad and he went and he did just that vazopedzisira vachiti vakadzidzawo tsika nemagariro nekubatwa kwaita vakadzi nevanasikana pamazuva iwayo vachisa mufananidzo wevasikana vaviri vakaenda kunopa jekanyika mvura yekugeza jekanyika pakatambira mvura yemusikana mumwe chete yanga ichipisa musikana iyeye dai anga asina kuda jekanyika aigona kusiya hari yake yakapfidigirwa ndozvairatidza kuti akanga asina kufarira mukomana wow ndotsika dzakanga dziriko mazuva acho iwayo saka ndichapedzisira necomment yakanyorwa navamajayaya ndichiverenga vanoti ndinowirirana nezvamataura asi chimwe chandingataura nezvacho inyaya yekuchinja mazita hazvina kunaka uye mazuva ano yatove fashion vanopfuura pamberi vachiti unotadza kuzivikanwa nevanhu vakakosha muupenyu hwako mazuva ano zvekare nekuoma kwaita zvinhu munhu akangobuda munyika zvavharana dai dendera asina kuchinja zita rake asina kuzoita mutsimba nemwana wake vari kutiwo iyewo jekanyika akachinjawo kunyangwe zvazvo baba vake vaiva vasingamuzive amajayaya vazopedzisiro vachiti tatu yegarwe yaiva pachipfuva ndinoona munyori akatozoona kuti dai asina kudaro vaiurayana pasinaiziva mumwe kana mazuva ano chaiwo hama dziri kuroorana nekuda kwenyaya iyoyi vari kutiwo ndinodawo kukoka vateereri kuti vabatikewo pano nekuti pari kunakidza chaizvo ndinotenda vamajayaya
nekusapota kwenyu ndinotenda vamanyangadze ndichikurudzira vatereri kuti ngatisiye comments kana pane zvatakafarira nezvatisina kufarira tichidzidzisana zvichingoenda zvakadaro ndatenda nekuteerera kwenyu.